social media mandinoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Pane nyaya inorwadza yatasangana nayo azukuru yaitika panzvimbo yeChegutu. Ndoda kuti tinge tiri tinokuzivisai. So chiteerera kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe. Otena on your notification bell. Zvakanakira kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Ndichitoti zviri kudii maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So nyaya iripo ndeyekudai vazukuru panzvimbo yeChegutu pana businessman anonzi Philemon Mashinge uyo ari kunzi asvikira mudzimai wake akavata nechikombo vazukuru. Chinova chinhu chisingatarisirwe kuti kana une murume wako une mudzimai wako musapota muchibirirana. Handiti chinhu chisina kunaka vazukuru. Muchinda uyu abva atadza kuzvibata. Abva atadza kuzvikontrola. Ari kunzi abva abuda nemotikari yemhando yeFord Ranger akabva ananga kuna Mupfure. Mupfure iri kuChegutu ikoko. Rwizi runonzi Mupfure akanozviwidzira imomo akakomita suicide. Tichiti nematambudziko kumhuri yekwaMashinge asiwa nehama. Handiti nzira yaafa nayo inorwadza. Tichiti nematambudziko ameno ivo vanga vachibirira vachiona kuti munonzwa sei kana munhu achizosvika pakuzviuraya nekuda kwenyu. Munorarama seiwo, munodya sadza zvakanaka here kana munhu atofa nekuda kwenyu. Ameno. So ameno munozviona sei? Semunyaya yakamboitika zvakare tatoisa pafirst pinned comment yakaitika paKadoma last week iyo. Pana businessman zvakare anonzi Pasmo Makazi akazviuraya pana Muzvezve just after Kadoma takananga kukwekwa. Handiti akazviwidzira zvakare but haana kuzviuraya nekuda kwemudzimai uyo ane zvakewo zvaakazviurayira. Mbinga dziri kuzviuraya zukuru. Ameno kuti munozviona sei? Ngataura nomacomments from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Pari zvinotora tatichi much love.